Kana kuti vanotsva kuchira mukati, kana kuti vachafa kufira musaka. Vanofara here baba, vanofara nemi here mai vangu. Kana kuti vanotsva kuchira mukati, kana kuti vachafa kufira musaka. Vanokuta here mai ava, vanokuta here baba vangu. Kumba kwemukomana webasa vanotsvakiri ipei yake iya inogwana. Vanokuta here baba vangu, vanokuta here nai mai vangu. Kumba kwemusikana webasa vanotsvakiri ikandiro kasipede kanopakurirwa vakwane. Zvinotenderwa kuzivisa baba vevana handikutswe nemi gadzirisai ipapo. Zvinotenderwa kuzivisa mai vevana handifare nemi gadzirisai ipapo. Ukamubvunza ari muwanano anokudza wangu anovara neni, anokudzwa neni. Baba chimboendai kusaluni muzwe nyaya yenyu iri koko. Mai vanochema nemava kana nemiya mai, nyangirai kupawa endai kupora muzwe nyaya yenyu iko. Baba vanochema nemiyava ikoko. Baba namai tauriranai, imba isina communication haina kwainosvika. Tsoka kuita musikana pachaunga chevasikana. Murume wenyu aikonda kusarudza ipi, pfungwa dzake ndisarudze ari nani. Kupiwa mukana kudzoka muite mukomana pachaunga chevakomana. Mudzimai wenyu aisarudza imi, pfungwa dzake pamwe ndingawane ari nani. Kwete uyu aiwa ndichada. Mai aisarudza baba Robi, maneja wekubasa kwavo. Baba vaisarudza sister Rosi, sekretari
waona kuti kubasa kune basa uku. Kwenda kumafaro neadikani yedu, baba namai mbosiyai vana muende nzvimbo dzitsva dzemafaro. Makapombonoka uchiita daddy I love you, daddy I love you, daddy I love you. Uchiita mami I love you, mami I love you, lavi I love you. Farai ndinopambidza farai. Baba zadzisai zvishuwo zvamai, mai zadzisai zvishuwo zvababa. Ndiko imba tuketinai. Idambudziko ramai kufunga mai vema next door vanofadzwa kudarika ivo. Idambudziko rababa kufunga vane mumwe mudzimai angavafadza kudarika mai vevana. Mai kushungurudzikawo zvako, asi dambudziko kudongorera uchifunga kuti zvikoko zvinenge zviri nani. Asi chidzidzo chikuru ziva kuti muto wetsenza ndomwewo. Ekibofuna dzulero egaradeza ishwatu shwatu shwatu. Ma 1975 waiziwa.